pane risk sha. Basa rangu shamwari. For protection Inaiwe. Washe kumuwo kushandira. Mari yakubvira ungori papa medium. Zvinhu zvacho zvamuita. Shona. Promotion. Bonera mulungu izvi fakati promotion iri kukofanya. Boss. Anti makati tikakudza idotcom munotipa promotion. Vapinda izvezvi. Era ine makire mukati. Hello. Vapinda Few moments later. My junior, what's up, graduate? My junior. Drukuya! Shewe drukuya! Teti ndikuuya muchangopedzisa zvandachiita. Hi, darling. How are you? I like your sheets. I was compliment kuti mashita akangonaka, deco, you know, decoration. Ndinoita decoration in the house. Management. Baby. My junior. Chi. My junior. Achita kondedzisa. Saufuna ndikudanana naye. Can I go now? Hatumbode abakadzi uyu. Can I go? Don't worry. Saka iwe ndizvongoya ndipopota izvozvo. It's fine.